I want to read the book of Genesis chapter 3. Genesis chapter 3, verse 18. Genesis chapter 3 from verse 18. Both thorns and thistles it shall bring forth for you, and you shall eat the herb of the field. In the sweat of your face you shall eat bread. In the sweat of your face you shall eat bread. I'll repeat again. Genesis 3 verse 18 and 19. Both thorns and thistles it shall bring forth for you, and you shall eat the herb of the field. In the sweat of your face you shall eat bread. Statement randaverenga panapa rinotaura pamusoro pechituko kana pamusoro punishment. Munhu atadza mugarden reEden, akudzingwa kubuda mugarden. Mazwi ari kutaurwa pano to men, to Adam, ari kunzi you will eat out of your sweat. Verse 18 yati, the ground kuchava neminzwa nerukato. Kwa wakuenda kukuchandomera minzwa nerukato. That's a shadow picture yezvinopikisana newe nezvinorwa newe. Kureva kuti munhu asati aenda paground to till the ground, kune zvakatanga kuitika zvinorwa nekupikisana naye. But herino shoko raanofanirwa kubata, rinofanirwa kuencourage, kumusimbisa. Mwari vati kudi, nyangwe kuchindomera minzwa nerukato, but you eat. You eat out of your sweat, which means wanerukato nyangwe zviriko asi guarantee nokuti Mwari havariri nhema that you are going to eat. Kwawakuenda kuchamera minzwa nerukato, but out of the sweat of your face you eat bread. So pandoti bate mangwanani ano ndepe kuziva the guarantee yakapiwa munhu kuti igone kuencourage today. Hongu challenges ariko, matambudziko ariko, asi Mwari vakati kudi nyangwe kuine minzwa nerukato, vakati kuna Adam, you are going to eat. I want you to see punishment on the left side, and I also want you to see the empowerment, the blessing upon men. Man carries a blessing to a level yekuti nyangwe kukava neminzwa nerukato ane guarantee yekuti he can still eat. So tichinzwa kutukwa kwemunhu kukeswa kweground, ndoda kuti uone the blessing part yakainvestwa naMwari in men. Ndeyekuti nyangwe kuchimera minzwa nerukato, hausi kuenda kunofa nokuti kune minzwa nerukato, hausi kuenda kundoparara nokuti kune minzwa nerukato, hausi kunoziya nenzara oshayiwa chekudya nokuti kune minzwa nerukato. But nyangwe kune minzwa nerukato, Mwari vati you are going to eat bread. Which means the sweat of men ranga rakatakura grace, ziya remunhu ranga rakatakura simba rekuti pese pariri kubuda munhu unofanirwa kudya. Wow. Sei zvichiita sekunge chituko chemunhu paari kutukwa achibuda mugarden, this case haisi kumutadzisa kudya. Uchaona kuti Peter achibata anoti before the foundations of the world the lamb was slain. The lamb was slain before the foundations of the world. Zvoreva kuti pari kutariswa munhu atadza ari kuonekwa through the blood. So the blood speaks better things. The blood speaks better things. So nyangwe pane chituko chiri kuuya nokuti munhu atadza, kune ropa rinomureverera kuti aregere kuparara
but agone kusurvive, agone kupona. Ukaverenga bhuku raGenesis nyaya iyi ukaipedza, uchanzwa kuti Mwari vakatora matewe vakapfekedza murume nemukadzi. Hatigone kuwana matewe kana pasina mhuka. Hatigone kuva nematewe kana pasina mhuka yafa kana kuti yadeura ropa. So Mwari pavakapfekedza Adam naEve matewe, that was a picture ye covering it in 2 dimensions. I want you to get this revelation. Number 1, nyangwe munhu anga ava naked physically, anga ava naked futi spiritually because of sin. So panotorwa matewe munhu achipfekedzwa, tinogona kuona kupfeka in the physical, but toda kuti uone kupfeka in the spiritual. Why? Nokuti hapana kuregererwa kwezvivi kana pasina kudeuka kweropa. So matewe anongorizembla mhuka. So vanhu pavakapfekedzwa matewe vakapfekedzwa number 1 in the physical, number 2 vanga vakavwa the sin nekuda kwekuti pane ropa radeuka. That's why Peter achibata anoti the lamb was slain before the foundations of the world. So kutukwa kwemunhu, nyange ukatarisa chituko chiri kuuya pane mukadzi, zviri kunzi ndichawedzera marwadzo, I'll increase pain in childbearing, which means you remain fruitful. Barrenness is not your portion, but in the midst of pain, une guarantee yekuti you will give birth and have children. So ukatarisa kutukwa ni punishment pamusoro pa Adam na Eve, ukasava nemeso anogona kuona the blessing side of the story, unogona kutofungidzira kuti saka zvakatangira ipapo kuti munhu ane problem. Gamba ndopakaburitsa ability ne blessing inorarama mumunhu, yekuti mukadzi nyangwe atadza ari kunzi uchava ne ability yekubereka nekuva nevana. You remain fruitful. I'll increase pain in childbearing, which means you continue to bear children, which means pain kana ikavapo haisi kueliminate the blessing side of the story. So Adam nyangwe kumunda kune minzwa, kune rukato, but nzara is not your portion. Munhu apiwa nyasha dzekuti pakati peminzwa nerukato, ziya rake chairo rine simba rekuti rinoprodusa chingwa chekudya chinobatika muupenyu hwake. Makata boshali andere bojali gabasata raba jantele kendere bojali gabasande. Baba ndinona mata muupenyu vana venyu. In the midst of trouble, make them fruitful. In the midst of pain, make them successful. In the midst of trouble, I speak blessing, protection, and favor. Nekuda kwe ropa ra Jesu rakadeuka pamuchinjikwa. Shoko ra Mwari rinoti vakakunda neropa reGwayana uye kupupura kwemiromo yavo. They overcame him by the testimony of their mouth and the blood of the Lamb. Mangwanana anomudikani ndiri kutaura nyasha nefavor yaMwari pamusoro peupenyu hwako. Despite what you are passing through, situation yekubasa kwako inenge minzwa nerukato, but because you are a child of God, wonderfully and fearfully made, I speak blessing, protection, and favor. In the midst of trouble, in the midst of thorns and thistles, you can still eat. Mumarwadzo ako mwanasikana, vana ngavabatike, be fruitful in the name of Jesus. I speak to that barren womb. Hear the word of the Lord this morning. Be fruitful in the name of Jesus. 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 In the midst of thorns and thistles, I decree you are going to eat bread. Your hunger is not your portion. May the good Lord favor you. May the good Lord protect you. Economy amira seminzwa. Ma situations aita serukato. Asine kuda penyasha za Kristo zili pamusoro pe upenyo wako. You continue to eat bread in the land of the living. David, I will not die, but I will live to proclaim the goodness of the Lord. Aungafi,
asi uchararama kuti utaure kunaka nekugona kwaJehovha. You will testify in the midst of thorns and thistles. Yabasatakayande. You will testify in the midst of thorns and thistles. You will eat bread. You will prosper in the midst of trouble. Why? The blood is speaking better over your life. Ropa ra Kristu Jesu rinotaura zviri nani kudarika raAbheri. Ropa ra Kristu Jesu rinokupupurira zvakanaka muupenyu hwako mudikani. Hazvinei kune vakadeura ropa remhuka, kune vakaita maanimal sacrifice, vakadeketera zita rako. But ndinoprofita pamusoro peupenyu hwako. Ndinodeclare nyasha dzaMwari pamusoro peupenyu hwako. In the midst of thorns and thistles, you can still eat bread. Mupeini iyoyo, you remain fruitful by the grace of God. Kutukwa kwemunhu, chituko chiri pana Adamu na Eve, chiri kushayiwa simba nokuti murume uchandodya. Makatabosha liakatalabosha reda labosha la mazuga diata. Mwari wenyasha vakurwirei, Mwari wenyasha vakuchengetei. Rudo rwaMwari rumanifeste muupenyu hwako mudekani. Uchapupura kunaka nekugona kwaMwari pakati peminzwa iyoyo. Handizive minzwa iri kubasa kwako, handizive minzwa iri muwanano yako, handizive minzwa iri muutano hwako. Chandinoziva ndechekuti une nyasha dzaKristu Jesu dzichakupa kubudirira pakati peizvozvo. Tikaenda mugarden reGetsemani, Bhaibheri rinoti Jesu unonyengetera kusvika ziya raakudonha seropa. Unonyengetera ziya rakaerera rikadonha seropa chairo. Sei Bhaibheri richitsanangura richienzanisa ziya neropa? Zvotaura kuti ziya riri kubuda Adamu because of the curse riri kureplaced neropa raKristu. Saka chiitiko chaAdamu chakaitika mugarden reEden, chiitiko china Kristu Jesu the last Adam chiri kuitika mugarden reGetsemani. Adamu unotaurwa pamusoro peziya rake kuti you eat out of sweat. Jesu paanouya anova chingwa cheupenyu is also sweating. His sweat became like blood, which means pane ziya paakuda nyasha, pane ziya rako pari kuda nyasha. Nokuti dzimwe nguva vanhu vari kuita work hard, vari kubuda ziya, but nekuda kwekuti hapana ropa riri kutaura pamusoro peupenyu hwake, unoramba uri mupain, uri mumarwadzo, usiri kuachiva, usiri kubudirira muupenyu nekuda kwekuti rangova ziya bedzi, asi ropa harisi kutaura chinhu pamusoro pesweti yako. Mune zvaunobata, mune zvaunoronga, ndinotaura ropa raJesu, ndinotaura nyasha dzaKristu, ndinotaura favor yaJehovha. Mwari ngavakurangarire, nyasha ngadzidururwe, blessing ngaibatike, zvaunoshuvira nekutsvaka ngazvizadzikiswe. Mangwanani ano nezita raJesu, iye wakaerera ziya seropa, nokuti Adamu watadzira Mwari, uri kunzi uchandodya out of sweat. Asi unoona kuti mweya yetsvina yasvika pakuataka your sweat, zvekuti there are people who are sweating for nothing. Ukuropafadzo yati out of sweat you eat bread. Yet people, they are now sweating and they cannot find bread to eat. Kune wekuti akashanda habhadharwe. So haisi nyaya yekuti awane pekushanda, but inyaya yekuti mukushanda kwake awanirwe nyasha. Ziya rake ngariite seropa raKristu rinotaura chipenyu. Makatabosha baligadaya. Pane nguva yekuti munhu kushanda ari kushanda, asi hakuna chiri kubuda muupenyu hwake. So it's no longer eating bread out of sweat, but pane nyaya yekuti there must be blood. Ropa raJesu rinotaura zviri nani pamusoro peziya rako. Iye Jesu arimo muGetsemani
ziya rakaerera seropa, nekuti ziya rekutanga raAdhamu raimupa chingwa, wakaipa wakasvika pakurwa neziya in the physical. Jesu paari kuuya ari kusweta ziya seropa. That's the revelation yekuti sweat is not enough unless you carry grace upon your life. No tando Dlamini, may the good Lord bless you. Mariva ropa fadze, your sweat must carry grace for life to be sweet. Your sweat must carry grace for life to be sweet. Sweat is not enough. The devil is tempering ne sweat. Nekuda kwekuti munhu anogona kudikitira but onyimwa mugove wake, anogona kudikitira but obata zvekuti akadya hangagute. Munhu anogona kusweta, anogona kushanda, anogona kudikitira but are under a curse. You need the blood of Jesus over your life. Panoda ropa remwanakomana, panoda ropa regwayana, panoda nyasha zhinji pamusoro peupenyu hwako mudikani mangwanani ano. Mutsvene wakatendeka wenyasha wakarurama, ndiri kunamata Baba muupenyu hwevana venyu. Ngavawanirwe nyasha, ngavawanirwe nyasha, ngavawanirwe nyasha, ngavawanirwe nyasha. Zvavanobata Mwari wangu, zvavanobata Mwari wangu, ziya ravo Baba, ziya ravo Mwari wangu, ziya ravo Mwari wangu riri under threat, riri under attack nemweya yetsvina. Asi ndiri kunamata mangwanani ano Jehovha kuti ropa raJesu, ropa raJesu, ropa raJesu, ropa raJesu, ropa raJesu, ropa raJesu, ropa raJesu rinotaura zviri nani kudarika raAbhero. Baba, nyasha nekubata kwenyu mutsvene wakatendeka, Mwari wamasimba ose wakarurama. Takupai mbiri, takupai mbiri nekukuremekedzai nokuti munogona. Takupai mbiri, takupai mbiri, takupai mbiri nekukuremekedzai nokuti munogona. Makatendeka, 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 makarurama. Nyasha nekubata kwenyu kukuru kunoshamisa nokuti muri mutsvene Baba. Makatendeka wenyasha anogona, anotida, mutsvene anotirwira. Mbiri nekukudzwa nekuonga zviwe kwamuri nokuti muri mutsvene anogona. Wakatendeka wenyasha wakarurama, Mwari wamasimba ose. I speak blessing, protection and favor pamusoro peupenyu vana venyu Baba. Ziya ravo Jehovha, ziya ravo parinobuda Mwari. Nyasha, nyasha, nyasha dzivatungamirire Baba. Nyasha, nyasha dzivatungamirire mutsvene. Wakatendeka, wakatendeka, wakatendeka. Taramba mweya wekushandira mahara, taramba mweya wekushandiswa, taramba kushandira mapromisi asinga manifeste. Zvavanoshanda nekubata nemaoko avo Mwari. Ropafadzo, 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 ropafadzo. Nyasha, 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 nyasha. Mutsvene wakatendeka, mutsvene wakarurama, anogona, anotida Baba. Takupai mbiri, takuremekedzai nekukuongai nokuti munogona. Mbiri nerukudzo nekuongwa nokuti makatendeka, mutsvene wenyasha weNazareta. Ndinonamata noupenyu hwaSifasi Chari, ndinonamata noupenyu hwaPatience Mutezo. Zvaanobata, zvaanoshanda Mwari, ziya rake Baba ngaritakure nyasha. Ziya rake ngarive ziya rine nyasha, ngarive ziya rine nyasha Baba. Vana venyu varegere kushandiswa, vana venyu varegere kushandira mapromises asinga manifeste. Ziya rake Mwari, ziya rake ngaritakure nyasha, ziya rake. Ndonamata noupenyu hwaLoveness Ndoro, ndinonamata noupenyu hwaBelinda Arnold. Pavanoshanda, pavanobata Mwari, ziya remwanakomana, ziya remwanasikana, ngaritakure nyasha, ngaritakure nyasha, ngaritakure nyasha. Nezita raJesu. McDonald Manyange, God bless you. Molini Goto, zvavanobata vana venyu Baba, ndinonamata pamusoro peupenyu hwavo. Nyasha dzenyu ngadzidururwe, favor yenyu, favor yenyu, favor yenyu Mwari wangu. Ndirikunamata muupenyu hwaLinswo Nyasha Alimose. Ndinotaura nyasha muupenyu hwaNora Masandaka Nyati Patience. May the blessing and the favor of the Lord be upon their lives in the mighty name of Jesus. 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 Mutsvene wakatendeka, mutsvene wakatendeka, mutsvene wakarurama. Nokuti munogona, nokuti munotida, nokuti munotirwira. Vana venyu Baba ngavarangarirwe, vana venyu ngavarangarirwe. Nyasha ngadzidururwe, nyasha ngadzidururwe, nyasha ngadzidururwe, nyasha ngadzidururwe. Zvavanotsvaka Baba, zvavanoshuvira zvizadzikiswe, favor inobva kwamuri. Muzita raJesu Kristu weNazareta, mutsvene wakatendeka, wakarurama wenyasha.
takupai mbiri, takuremekedzai nekukuongai nokuti munogona Baba, nokuti munotirwira, nokuti munotichengeta, nokuti munotigonesa misi nenguva. Nyasha nekubata kwenyu, nyasha nekubata kwenyu, mutsvene wakatendeka. Raba satala busharia mandiri kitiri bushiakata mante barandole bojiata karada bushalia mandiri busuketa ibaja deke maliga daya sokota la bushaliga basata Baba nezita ra Jesu, nezita ra Jesu, nezita ra Jesu. Ndinotaura nyasha, ndinotaura nyasha, ndinotaura nyasha, ndinotaura nyasha. Zvinobatwa nemaoko zviendeke, mhuri dzichengetwe, utano hwavo Mwari. Vana venyu ngavarirwe nenyasha. Ndirinamata muupenyu waAgnes Chabangwa, Melissa Jonas. Ndiri kutaura nyasha nekubata kwenyu mutsvene, ngavarangarirwe vana venyu Mwari. Ngavawanirwe nyasha, zvavanobata zviendeke, zvavanoshivira zvizadzikiswe. Every plan of the enemy must be put to shame. Every negative voice be silenced in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ndinotaura ropa rinotaura zviri nani kudarika rahabhero. Ndinotaura ropa raKristu Jesu rinotaura zviri nani kudarika rahabhero. Ndiri kutaura nyasha, ndiri kutaura nyasha, ndiri kutaura nyasha mangwanani ano. Mutsvene wakatendeka, mutsvene wakatendeka, Mwari wamasimba ose. Vana venyu ngavarangarirwe, ngavachengetwe, vagoneswe nemi Baba. Nokuti munotida nekutirwira, munotichengeta nekutigonesa. Mutsvene zvoshamisa, muchinda werugare, mupuwe upenyu. Ndinonamata mangwanani ano muupenyu hwamudzatangi rufaro. Ndinonamata noupenyu hwasondo tinashe. Ndiri kutaura favor nekuropafadzwa Baba, zvinobatwa nemaoko, zvinobatwa nemaoko. Nyasha dzenyu, nyasha dzenyu, nyasha dzenyu, nyasha dzenyu Mwari wangu. Kurangarirwa kwevana venyu zvavanobata, zvavanoshuvira Baba. Mbiri yose nekukudzwa zvive kwamuri, nokuti munogona, nokuti makatendeka, nokuti makarurama, nokuti mune nyasha. Wakatendeka, mutsvene kudzwai wongwai, mutsvene kudzwai wongwai, namatwai remekedzwai Baba. Iyeme anotida nekutirwira, anotichengeta nekutigonesa. Wakatendeka wenyasha, wakarurama, Mwari wamasimba ose. Glory be to thy name forever, Lord, because you are worthy. Glory be to thy name forever, Lord, because you are awesome. Ndinonamata muupenyu hwaRuth Rumbinya Bongo Emakarima abeombiswa ngawanirwe nyasha. Tinashe chawatama ngarangarirwe Baba. Vana venyu mangwanani ano ndinonamata neupenyu hwavo, nyasha dzenyu dzitururwe. Zvavanoshuvira nekutsvaka Baba, zvavanobata zviendeke, masuo ngadzarurwe. Nezita ra Jesu, nezita ra Jesu, nezita ra Jesu. Mutsvene, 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 mutsvene wakatendeka. Mutsvene, mutsvene, mutsvene wakatendeka. Wenyasha anogona, anotida Baba, anotirwira nekutigonesa nguva dzose. Mukudzwe, rikudzwe zita renyu riongwe namatwe. Nokuti makatendeka, nokuti makarurama. Takupai mbiri Baba nekukuremekedzai, nokuti muri mutsvene. Vana venyu Baba mangwanani ano, pavanopinda nepavanobuda, zvavanoshuwira Baba zvizadzikiswe. Wakatendeka, mutsvene wakarurama, wakatendeka, mutsvene wakarurama. Tinonamata, tinotaura nyasha nekubata kwenyu kukuru kunoshamisa. Nokuti munogona, nokuti munotida, nokuti munotirwira. Nyasha nekubata kwenyu, nokuti makatendeka, wenyasha wakatendeka, wenyasha wakarurama, wenyasha anogona, anotida Baba. Ngavarangarirwe vana venyu, Vaida Prosa ngarangarirwe, Laiza Chironga ngawanirwe nyasha. Ndiri kunamata Baba, ndiri kunamata, ndiri kunamata mangwanani ano. Chiraginaido ngawanirwe nyasha. Ndinotaura favor, ndinotaura kubata kwenyu kunoshamisa muupenyu hwevana venyu Mwari. Nokuti munogona, nokuti munotida nekutirwira. Nyasha dzenyu dzinogara nekusingaperi, nyasha dzenyu dzinogara nekusingaperi. Wakatendeka, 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 wakarurama, wamasimba ose. Imi Alpha, imi Omega, wamasimba ose, mutsvene anogona, anotida, akatendeka, iye agere pachigaro chenyasha. Wamasimba ose anogona Baba, ndiri kunamata kune vana venyu vari kutsvaka mabasa, vari kutsvaka mabasa Mwari, kuzarirwa kwemasuo, kuzarirwa kwemasuo, kuzarirwa kwemasuo. Ndiri kutaura nyasha Baba, masuo ngaazarurwe, masuo ngaazarurwe. Nezita ra Jesu, nezita ra Jesu, nezita ra Jesu. Nokuti munogona, munotida Baba, munotirwira nekutichengeta. Wakatendeka, mutsvene wakarurama, wamasimba ose. Baba ndanamata nokutenda vana venyu ngavarangarirwe, ngavagoneswe, ngavachengetwe nemi Baba. Nokuti hakuna wakaita semi, nokuti hakuna wakaita semi Jehovah, nokuti hakuna wakaita semi mutsvene, nokuti hakuna wakaita semi wenyasha. Wakatendeka, wakarurama, mutsvene anogona, wakatendeka, wakarurama, mutsvene anogona. Nyasha dzenyu dzinogara nekusingaperi, nokuti muri mutsvene. Ndinotenda Mwari zvikuru mangwanani ano. Unoona pavanotora korona yeminzwa. That's Matthew 27, verse 29.
Twisting together a crown of thorns, they put it on his head. Twisting together a crown of thorns, they put it on his head. Adamanzi kwa urikuenda kuchamera minzwa. Jesu paanouya vanogadzira korona yeminzwa omisa mumusoro. Pavari kubaya musoro wake neminzwa, minzwa iri kunobaya musoro, ropa rototanga kubuda mumusoro, mupese panobayiwa munhu panobuda ropa. Which means minzwa inosvika painoresista sweat. Asi minzwa payakaiswa mumusoro waJesu, ropa ndoranga raakudhila neminzwa, nekuti paakabayiwa neminzwa ropa rakatanga kubuda. Mudikani ndinzwe mangwanani ano. Dzimwe nguva une kwaunoshanda, une zvaunoita, une zvaunobata muupenyu. Asi your sweat is not enough. You need grace upon your sweat. Kushingaira unoshingairira, kuzama unozama, kuedza unoedza, kuita unoita. Statement rekuti work hard ndo lifestyle yako, you work so hard. But ukatarisa upenyu hwako unonyatsoona kuti although I'm working hard, my sweat is under attack. Chii chaakudiwa? Vakatora minzwa vakaisa mumusoro waJesu. Minzwa painobaya panobuda ropa. Iye Jesu ari mugetsimani wakanyengetera, ziya rikabuda seropa. Zvoreva kuti tiringopiwa picture yekuti sweat is not enough. You need the blood that speaks better things over your life, over your work, over your career, over your family. Zvakanaka kushanda nesimba, zvakanaka kushingairira, but your sweat can be under attack if there is no grace upon whatever you touch and handle. Now we have, but you can easily get bread because of sweat. The devil waita chip in to attack your sweat. Saka uchiona mukushingaira nekushanda kwako nesimba, hapana chinobatika chinoratidzika muupenyu. But now I know and understand the blood that speaks better things than the blood of Abel. Baba vana venyu ngavarangarirwe. Ropa ngaritaure pamusoro peziya rawo. Ropa ngaritaure kubudirira pamusoro peziya rawo. Nyasha ngadzionekwe pane zvavanobata Mwari. Nyasha ngadzizarure maoko avo anga atakure ropafadzo. Bhuku yamapisarema inoti, wakazodza musoro wangu namafuta, mukombe wangu unofashuka. He anointed my head, and my cup runneth over. So the running over part ine chekuita ne anointing upon your head, grace upon your head. Sure unogona kushanda cup yako ikazara, but the running over is to do with the anointing. He anoints my head with oil, and my cup runneth over. So the running over of the cup zvinobatwa zvinechekuita ne the grace or the anointing upon your life. Sweat is not enough. You need grace upon your sweat for your life to be sweet. Sweat is not enough. It's good to work hard, but the best of all is to have grace upon your head. He anoints my head, and my cup runneth over. I don't know what, but your sweat is under attack. That's why Jesu paari kuya panotaurwawo pamusoro pekudikitira kwake mugarden. Ziya rikabuda seropa. Kureva kuti Adam paari kunzi you are going to eat out of sweat. The devil nyaya iyi waiziva, ndobva andoataka nyaya yekungobuda ziya. But haana kuziva kuti nyaya yeziya inoreplacedwa neropa. Jesu wakabuda ziya seropa. Vakatora minzwa vakakumisa mumusoro. Kureva kuti we now uproot the thorns with a kingdom mentality of knowing the power of the blood of the Lamb. Kabadaya saliande. Menta barando loboshia kata.
May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the good Lord protect you. In the mighty name of Jesus. I need to speak a blessing over your life. Somebody asked me about this prayer shower. It's called a talit in Hebrew, or prayer shower in English. During the times of Jesus, even today, if you go to Israel, the priest, when they speak blessing over the church, they will be putting a prayer shower over their head. Father, I decree and I declare, their sweat is under attack. Kushanda ne simba ne ziyarao zirikurwiswa ne wakaipa. Dirikutaura nyasha. The blood that speaks better things over their lives. The blood of the Lamb, that is the blood of Jesus. Receive the grace of God upon your life. Receive the grace of God upon your work. Babasarako wanirwa nyasha. Mwanano yako wanirwa nyasha. Mumuri yako wanirwa nyasha. Passport yako, visa rorukuda ndirikutaura nyasha. Qualifications are not enough if there is no grace. I've seen people who are so qualified in certain areas and things are not okay. I speak grace. I speak anointing. I speak blessing. Favor. Blessing of the Lord upon your life, upon your work, upon your career, upon your children. In the mighty name of Jesus, I pronounce a blessing from today. I speak grace upon your sweat. I speak grace upon your relationship. I speak grace upon your qualifications. I speak grace over your passport. I speak grace upon each and every document you are holding now. May God see you through. May his favor speak blessings upon your life. In the name that is above every name. In the mighty name of Jesus.